Blessed. Tinosangana zvakare svondo rino ratatenderwa naShe munyasha dzavo kuti tisangane mukushumirana shoko ravo. Chikutendai mose vatereri kubva mumativi mana enyika yeZimbabwe, maKristu ose, vatendi vose nehama dzose vari kundinzwa. Mwari wedenga ngaukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Reverend Amon D Madawo, President weAFM in Zimbabwe. Ndinotenda nemukana iwoyu nenyasha idzodzi dzokutenderwa naShe kuti ndive mushumiri weivhangeri yaJesu kwauri. Rega ndinamate tisati tataura zvakawanda, tisati tapinda mushoko ranhasi. Baba, ndinonamatira mweya wekuzarurirwa, mweya wekukuzivai, mweya wekukudai, mweya wekunamatai. Uburukire pamusoro pevanhu venyu vachanzwa shoko iri, vabatwe nesimba romweya mutsvene. Shoko renyu risaendera pasina muupenyu hwavo, ribereke chibereko chezvamaritumira. Mwoyo yavanhu venyu ive vhu rakaorera panodyarwa shoko renyu, ribereke chibereko chinofadza Mwari. Neniwo ndibatsirei nenyasha, mundizodze nomweya mutsvene kutaura shoko rinobva pamwoyo wenyu. Kuda kwenyu ngakuitwe zuva ranhasi. Tungamirirai, komborai, muitire vanhu venyu zvakanaka, nenyika yedu muirangarire, murambe muchiirapa nokuinatsa nokuisimudzira mukuzivai nokukunamatai, muzita raJesu Kristu, amen. Tinosangana zvakare sekutaura kwandaita. Chaverenga rugwaro rwatakaverenga svondo rakapfuura, Daniel 11 verse 32. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu inobva ipapo. Vanoitira sungano zvakaipa uchavatsautsa nokubata kumeso, asi vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Ndo pane nyaya yangu nhasi. VaEfeso 6 verse number 10: pakupedzisira, ivai nesimba munaShe nomusimba rake guru. Ivai nesimba munaShe. Nyaya yangu zuva ranhasi iri pakuva nesimba, kuva nesimba. Svondo rapera takataura pamusoro penyaya yekuziva Mwari, tikati ngachive chishuvo chomuKristu, ngachive chishuvo chomutendi chekuti azive Jesu, azive Mwari, sekunamata kwaPaul achiti, "Ndokunamatirai kuti mupiwe mweya wekuzarurirwa mukuziva Mwari," mweya wekuzarurirwa mukumuziva. Uye Paul unoti, "Ndinokanganwa zvose, ndinoti hazvina maturo kuti ndimuzive Kristu." Unomuziva here iwe Jesu pamakore ose awakanamata? Unomuziva here Mwari pamakore ose awakaverenga Bhaibheri? Tiri kufamba nenyaya yekuti vanomuziva vachava nesimba. Nhasi emphasis yedu nefocus yedu iri pamashoko anoti vachava nesimba, kuva nesimba. Svondo rakapera takati kuziva Mwari kune mabande maviri. Kune inonzi theoretical knowledge, kuziva nemusoro, kuziva nepfungwa, nepractical knowledge, kuziva by experience, kuziva nomwoyo. Iyoyo inocreate relationship kana ukama naMwari. Kuziva Mwari kuziva inzwi rake, to know not only his word but his voice, voice rake nekutaura kwake. MuKristu kana aziva Mwari unogona kutsautsa mavoice avanhu nevoice raMwari, mavoice enyama nevoice raMwari, mavoice emadhimoni nevoice raMwari. Haugoni kuziva Mwari usina kuziva voice rake. Jesu kuti, "Makwai angu anoziva voice rangu." Ndati nhasi tiri kutarisa pamusoro wenyaya une chekuita nekuti vanomuziva vachava nesimba. Kumuziva kunokuita kuti uve nesimba. Ndiregererei zvishoma ndimbotsanangura mavara aya nechirungu. Nechirungu ukati power zvinonzi simba, ukati strength zvinonzi simba. Be strong, iva nesimba. Be powerful, iva nesimba. Nyaya iri kutaurwa panapa haisi yekuva powerful, ine chekuita nekuva strong. Ndosaka taverenga kuna vaEfeso 6 verse number 10, panzi naPaul, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might." Be strong. Nguva zhinji chiKristu chaassociatwa nekuva powerless, nekuva weak. ChiKristu chaassociatwa neundonda, nekuti Bhaibheri rakati, "Vakaropafadzwa vanyoro," "Blessed are the meek, for theirs is the kingdom of God." Kuve meek, kuve munyoro, hakurevi kuve weak. ChiKristu chaassociatwa nekuva munhu asina musana, being spineless, kutendera vanhu kuti vakutsika-tsike. Kana bhutsu yomunhu akakutsika unongoti, "Ah, sorry, bhutsu yenyu yaenda, bhutsu yangu yaenda pasi pebhutsu yenyu." No, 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 hachisi chiKristu ichocho. To be a Christian is not to be weak and be spineless and be a coward. Christianity is for the strong. Ndosaka zvanzi vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Vanoziva vaMwari, they shall be strong. Kuziva Mwari kunokuita kuti uve munhu ane simba. Hazvigoni, ana baba nana mai, kuti uve muKristu wobva munhu ari ndonda, uve muKristu wova munhu ari weak, uve muKristu wova munhu anovhevhetetswa nekupeperetswa nemhepo navanhu. Christianity, number one, why uchifanirwa kuva strong muchiKristu? Chokutanga, chiKristu iwarfare, chiKristu ihondo. Kuhondo hakuendi vanhu vasina simba. Kuhondo hakusi kwendonda. Shoko raMwari rinotaura, rinoti hatirwi neropa nenyama. Tinorwa nevabati vari muchadenga. Tinorwa nengirozi dzine simba dzakapanduka naSatani. Tinorwa namadhimoni. Tinorwa nemweya yetsvina. Tinorwa navaroyi. Tinorwa nemamhepo. Tinorwa nezvinhu zvine simba zvatisingaoni. Nawo zvinhu izvozvo unogona kurwa nazvo chete when you are strong in the Lord. Vane simba, kana takuda kufamba musimba roumwari, tinoonekwa tichidzinga nekukunda mweya iyoyo nemasimba iyo iwayo erima anenge achirwa navanhu, masimba erima anoinfluensa pfungwa dzavana nepfungwa dzevanhu, masimba erima anobata maguta, masimba erima anobata misha, masimba erima anobata dzinza. Kuti tiwane simba rokuwakunda, we must be strong, and being strong comes from knowing your God. Vose vane simba vachagona kutarisana naSatani vachimuwisira pasi nezita raJesu. Vose vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vogova nesimba rekukunda hondo yomweya inorwa nekereke, hondo yomweya inorwa nokubudirira kwako, hondo yomweya inorwa navana vako, hondo yomweya inorwa nedevelopment yako, hondo yomweya inorwa nekufuma kwako, inorwa nekusimuka kwako, inorwa neexpansion yako negrowth yako. Inogonekwa chete nevane simba. You cannot afford kuve muKristu ndonda, kuve muKristu ane mabvi asina simba, asingagone kunyengetera. Hanzi vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Why uchifanirwa kuva nesimba? Nekuti muchiKristu chisoja. Kuve muKristu kujoina hondo. Pawakagamuchira Jesu, wakapinda muhondo. Joshua chapter number 1, verse number 6 na7 naverse 9, Mwari unoti kuna Joshua, "Iva nesimba, utsunge mwoyo. Be strong and be of good courage, nokuti iwe ndiwe uchapinza vana vaIsraeri munhaka yavo." Iva nesimba, be strong and be not be afraid. Usatya, do not be afraid kana don't be dismayed, for I am the Lord your God, I am with you wherever you go. Joshua waizotungamira vana vaIsraeri achivapinza muKenani. Ndiye aifanira kuzovapa nhaka yavo nokuvagovera nhaka yavo. Zvino nyika yeKenani yaive nyika yechipikirwa. Nyika yeKenani yaive nyika iya yeuchi nomukaka, yaive nyika yesungano yavakanzi vanopiwa naMwari. Ndiyo nyika yavakabudira muIjipita kuti vanopinda mairi. Asi nyika iyoyo yakanga isina kuvamirira kuti ivo vangopinda votora. Yakanga isina kuvamirira kuti vongoita walk in and walk out votora. Kwakanga kune maAmorites avaifanira kurwa navo, kwaive nemaJebusites avaifanira kurwa navo, kwaive nevaHivhi vavaifanira kurwa navo, kwaive nevaPerizi vavaifanira kurwa navo, kwaive nevanhu veKenani, mazihofori avanhu, vanakomana vaAnaki vavaifanira kurwa navo. Ivavo vanhu vaitaura kuti hakuna nyika yechipikirwa yamuchatora, hakuna nyika yeuchi nomukaka yamuchapinda. Nyika iyi tinoidefenda, hamuitori. Asi Israeri waifanira kurwa kuti aite possess the land. Nanhasi, vana baba nanamai, kuti uite possess mapromises aMwari, unofanira kurwa. Kuti ufambe mukukunda, unofanira kurwa. Kuti ufambe mumufaro, unofanira kurwa. Kuti urwe zvakanaka, ndokunge une simba, nekuti vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Hakuna chekwaMwari chinouya just like that on a silver platter. Zvinorwirwa, ihondo. Kune madhimoni anoramba, anoti haumbofi wakasimuka. Pane madhimoni anoti ushumiri hwako haubudiriri. Pane madhimoni anoti vana vako havaroorwi. Kune madhimoni anoti hausimuki. Kune madhimoni nengozi nemhiko dzakasetwa, dzakasunga progress yako, dzakasunga ramangwana rako. Zviroto zvako zvinonzi hazvibudiriri. Zvaunobata namaoko hapana chinofamba. Kuti zvifambe, kuti ubudirire. ubudirire, you must be strong and be able to fight. If you are not a fighter, hapana chako chauchawana. Kana usiri murwi, kana usina simba, uri ndonda, uchadonhera pasi. Hondo ndeyevanorwa. Hondo inoda varume navakadzi vane simba. Hondo inorwa inoda varume navakadzi vane umhare, vane simba. Ndo vachaita possess mablessings avo. Vane umhare ndavaya vanomira vane courage, vari brave. Kana uchida kutora Harare kuti ive yaJesu, ichatorwa nevashumiri, ichatorwa nemakereke, ichatorwa nevanoparidza ivhangeri yesimba. If we are going to take Zimbabwe kuti ive yaJesu, kune materritorial demons, madhimoni anoti Zimbabwe ndeyedu, mweya yesvina, masimba egehena anobata achiinfluensa culture, anobata achiinfluensa mafungiro, anoti Harare ndeyedu, anoti maguta ndeyedu, maregions ndeyedu, maprovince ndeyedu. Kuti tiatore, vanhu vanamate Jesu, mabvi ose apfugame nendimi dzose dzipupure, kunodiwa varume vane simba. Vane simba ndaananiko? Ndevaya vanoziva Mwari wavo, sekutaura kwaDhanieri wati vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Vana baba nanamai, kuti tikunde hondo dzomweya, tinofanira kuva nesimba. Kuti tifambe mukukunda, tinofanirwa kuva nesimba. Utore maropafadzo ako, zvinoda simba. Mushato wako ubudirire, zvinoda simba. Promotion yako iuye, zvinoda simba. Vision yako izadzikiswe, zvinoda simba. Chiroto chako chiitike, zvinofanirwa kuva nemurume ane simba. Pandiri kutaura izvozvi, kune vakabirwa mufaro wavo. Kuti mufaro iwo udzoke, unofanira kuve murume unonamata nesimba, unotsanya zvine simba, unonyengetera zvine simba, kuti blessing yako idzoke, maropafadzo ako auye, zviya zvakabiwa naSatani, zvakatorwa namadhimoni. Unofanira kuve murume ane simba, urwe hondo dzako uchikunda. Now regai ndidzokorore mashoko andambotaura. Pane mutsauko pakati pekuva strong nokuva powerful. Mashoko echirungu aya. Pane mutsauko pakati pekuva strong nokuva powerful, pakati pestrength nepower. Kuve strong kwatiri kutaura panapa, kuve nesimba kwanzi "Those who know their God shall be strong", kune chekuita necharacter. Power ine chekuita necharisma, but strength ine chekuita necharacter. Simba, power ine chekuita nezvipo zvomweya mutsvene, nekuva gifted to be a good orator, unogona kutaura. Asi kuva strong kuno chekuita necharacter. Regai ndikupe mufananidzo. Unogona kuva nezvombo zvine simba senyika, munogona kuve nemamisala ane simba, mabhomba ane simba, asi kana musina a strong army, simba iroro harishandi chinhu. Kana pasina varume navakadzi wa strong kuti vadefende nyika yavo, hapana zvinoitika. Regai ndikupe mumwe mufananidzo. Samson watinoverenga mubhaibheri akanga ari powerful, but akanga asiri strong. Akanga ari powerful nekuti waisimudza magedhe nesimba raMwari, waibata makava achitungidza moto nesimba raMwari, wakarwa nevaFiristiya akavauraya neshaya yembongoro nokuda kwekuva powerful. Asi pacharacter he was not strong. Pacharacter akanga ari weak. Character ndezvauri mukati. Kuziva Mwari kunoshanda in your inside. Kuziva Mwari kunoshanda mukati mako, kwokupa a strong character, kwokupa character isingazununguswi, character iri firm, character isingasheki, character isingamuvhiwi. Character ndo zvauri. Character ifiber yawakagadzirwa nayo. Character ndo zvauri mukati, zvinozoonekwa nebehavior yokunze. Character inokubuilda in the inside. Ukaverenga vaEfeso 3 pavhesi ya16, Paul unoti, "Ndinonamata kuna Mwari Baba vaIshe vedu Jesu Kristu kuti vakupei simba mumunhu womukati kuburikidza noMweya Mutsvene, that you may be strengthened with might through his Spirit in the inner man." Character is who you are inside, what you are inside, muscle yauinayo inside. Amen, amen. Vanhu vari strong, vanhu vane simba, vane strong character. ChiKristu chinoda varume navakadzi vane a strong character, unmovable, unshakable, vari consistent, vanofamba vakananga, vane focus. Vanhu vane simba vane resilience, vane tough character, havashekwa shekwi, havachichidzirwi, havavhundusirwi namadhimoni, havavhundusirwi navanhu, havavhundusirwi nemacircumstances, namasituation, havacompromise, vari decisive, determined and resolute in what they are doing. Kana waziva Mwari, ndo zvinoitika muupenyu hwako. Vanoziva Mwari vachava nesimba. They will be firm, uncompromising, decisive, determined and resolute. Chechipiri, strength ndeyehondo. Strength is seen in battle. Tati character. Chechipiri, strength inoonekwa muhondo. Simba ratiri kutaura nderekurwa hondo. Kana waattackwa, warwiswa navanhu, unofanira kuonekwa simba rauinaro. Rinoonekwa warwiswa nemweya yetsvina, rinoonekwa waakurwiswa nemhepo, rinoonekwa waakurwiswa namashoko avanhu nezviitwo zvavanhu. Amen, amen. Kana usina simba, vanokuwisira pasi. Kana usina simba, unokundwa. Kana usina simba, unoita crash under pressure. Kana usina simba, unoparara. Muchikristu munorwiwa. Iva nesimba. Be strong. Strength is seen in battle. Chechina, strength is seen in tough times, panguva dzakaoma. Vana baba nanamai, muchikristu panouya nguva dzakaoma. Kune vanhu vanoparidza vhangeri yekunyepera vanhu kuti kana ukatendeuka, under my ministry and in my church, hapana nguva dzakaoma dzaunosangana nadzo, hapana urwere hwaunosangana nahwo, hapana kufirwa kwauchasangana nako, hapana kurambwa nokunetsana kwauchasangana nako mumarriage yako. Inhema dzasatani idzodzo. Kana uchinamata Mwari zvakanaka, uchasangana nenguva dzakaoma. Vaya vane simba, vanoziva Mwari wavo, vachaonekwa panguva dzakaoma. Mhepo dzichivhuvhuta, ndo pavanoonekwa. Mitutu ichirova, ndo pavanoonekwa. Panguva dzehardship, panguva dzemadifficulties, ndo pavanoonekwa vari strong. Vamwe vachidonha pasi, vanoziva Mwari wavo vanenge vakamira. Vamwe vachichema, vanoziva Mwari wavo vanenge vachirumbidza nekuti they are strong. Vamwe vachicomplaina nekugunun'una, vanoziva Mwari wavo vanenge vachinyengetera, vachirumbidza Mwari. Vamwe vachiwira pasi, vanoziva Mwari wavo vanenge vakamira. They will be up because they are strong. Vamwe vachiita fail and fall down, vanoziva Mwari wavo, they will be prospering nekuti vari strong. Vanoziva, vamwe vachiita shrink, vachiwira pasi, vachiparara, vanoziva Mwari wavo, they will be blossoming and flourishing nekuti vane simba. Vamwe vachiita flop, vanoziva Mwari wavo, they will be flourishing. Vamwe vachiona maimpossibilities, vanoziva Mwari wavo vanoona mapossibilities. Vamwe vachiona gungwa dzvuku, vanoziva Mwari wavo vari kuona highway mukati megungwa. Vamwe vachiona renje, vanoziva Mwari wavo vanoona nzira mukati merenje. Vamwe vachiona makomo, vanoziva Mwari wavo vanoona mikana pamakomo iwayo. Nyaya, hama dzangu, yatiri kutaura inyaya yekuva nesimba. Iva mutendi une simba mukunyengetera kwako. Iva mutendi une simba muchikristu chako. Iva nesimba munashe. Usava nesimba muzvinhu zvisina maturo. Usava nesimba mumakuhwa. Usava nesimba munyaya dzavanhu. Usava nesimba mupolitics dzechechi. Usava nesimba muzvinhu zvenyama nezvenyika ino. Simba rako ngarive munashe. Dzikisa midzi yako munashe. Be strong in the Lord. Iva nesimba mukunamata. Iva nesimba mukutenda. Iva nesimba mukushingaira. Iva nesimba mukutsungirira. Urege kuva munhu uya ane usimbe mukunyengetera kwako. Zva neshoko raMwari, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Takuda makristu ane simba. Mazuva atiri mazuva akaoma. Tiri pamazuva ekupedzesera, mazuva ekurashika kwavazhinji. Tiri pamazuva ekupedzesera panonzi rudo rwavakawanda ruchapera. Kunodiwa varume navakadzi vane simba. Chikristu hachisi chevasina simba, vari spineless and cordless, vasina musana, vanongopeperetswa, vanongovhunduswa, vanongorwiswa. Kana zvauya zvinorwisa, vanodzokera kumashure. Kana wakadzokera kumashure, tendeuka, udzokere kuna Jesu, upiwe simba. Paul unoti, "Ivai nesimba munashe nemusimba rake guru." Vana baba nana mai, tapa mazuva akaoma ekudzoka kwaJesu Kristu. Kunodiwa varume vane simba, kunodiwa vakadzi vane simba, vana baba nana mai vane simba mukunamata kwavo. Munamata mune hondo, mune kurwiswa, mune nguva dzakaoma, mune mashoko, mune kurehwa, mune kumukirwa, mune kurwiswa, mune nhamo nemiedzo nehondo dzavanhu. Kunodiwa varume vane simba. Paul achitaura unoti, "Ndakarwa kurwa kwakanaka, ndakapedza kutenda, ndakachengeta kutenda, ndapedza rwendo rwangu." Kurwa kwakanaka kunoitwa nevarume vane simba. Kurwa kwakanaka kunoitwa navakadzi vane simba. Vatendi, simukai munamate Mwari nesimba. Simukai mupupure Jesu nesimba. nesimba. Simukai murwise chakaipa nesimba. Vashumiri simukai muve varume vesimba. Chechi yaJesu all over Zimbabwe, chechi yaJesu ngaisimuke ive nesimba. MaKristu ndivo vanhu vane simba panyika pano. Madhimoni anokuzivai kuti mune simba, asi imi simba renyu hamurizivi. Mweya yetsvina inokuzviziva kuti mune simba, varoyi vanozviziva kuti mune simba. Ukaverenga shoko raMwari, Bhaibheri rinoti vanhu vangu vanoparara nokuda kwokusaziva. Ukaverenga kuExodus chapter number 1, unoinzwa ichiti Faro uye akanga asingazivi Josefa wakati achitarisa maJudha akati, vanhu ava vane simba kutidarika, ngatidhilei navo nouchenjeri, ngatidhilei navo nechitsotsi, tivaite varanda. Kana ukasaziva simba rako muna Jesu, uchaitwa muranda. Kana ukava ndonda mukunamata, uchaitwa muranda namadhimoni. Faro iyeye akavaita varandi, vakava vateki vemvura, vakava vatemi vehuni, vakava vashandi nevavaki vemapiramidhi. Nanhasi nevatendi vari kushungurudzwa nokuda kuti varamba kuva nesimba. Mweya yetsvina inoita zvainoda muvana vako, mumba mako, mubasa rako, mumari dzako, nemhaka yekuti hauna simba. Simukai baba, muve nesimba. Nevanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Simukai amai, muve nesimba. Hazvina basa kuti wakatendeuka zuro, hazvina basa kuti uri chembere, ivai nesimba mukunamata kwenyu. Kunyange uri mwana wechidiki, iva nesimba. Kunyange usina mari muhomwe, iva nesimba. Usina zvekudya, iva nesimba. Upenyu huchioma, iva nesimba. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba uye vachaita mabasa makuru. Mwari ngaakupe simba rekumuziva. Kana wamuziva, uve murume womhare, uve mukadzi womhare, uve muKristu ari focus, ari determined, ari resolute, asingacompromise, ari consistent, asingashanduki, ari firm and stable. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba. Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakuropafadze, akuitire zvakanaka, akurangarire, urambe uchikunda, urambe uchikunda, urambe uchikunda, nekuti munaShe Jesu Kristu une simba. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu. Rega ndinamate. Baba, ndinokutendai neshoko ramaisa mumuromo wangu kundigoverane nevana venyu. Ndokutendai nevaterera, nevarinzwa, nevacharigamuchira. Ngarishande, rishandire upenyu hwavo, rivape simba. MaKristu apiwe simba rokumira, simba rekukunda, simba rokubudirira, simba rekusimuka mukutenda kwavo. Ndanamatira vanhu venyu, ndanamatira vashumiri veivhangeri, ndanamatira vose vanokunamatai. Vakomborerei, varopafadzei, musakanganwa nyika yedu, muikomborere kuitira zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.